20 ways of stopping adultery. 20 ways. Right. I know that I'm supposed to be a nigga, but Taonga Bomira. Taonga Bomira. Taonga Bomira. Taonga Mira, Anzi, the tower of Chich no consider adultery marriage. Saka, I don't think go 20. The just alive can go later. Bang with this Varara. But in that don't go and down Zavongona video. Today it is somebody it's a 20 minutes live, but those are the charamba, right? The first thing you should do to avoid adultery, never make anybody of the opposite sex your best friend. Or not our measure intimate. Ukangona that opposite sex ya unotaura zvinhu intimate nayo adultery yakutotanga saka kana uchida kuavoid adultery rega kutombogara waita munhu weopposite sex waunotaura naye zvinhu zviri intimate waunoshare naye info iri intimate. One. Right, number 2, never be in any place nemunhu weopposite sex patime isingafanirwi kunge ichizivikanwa nespouse yako, or pa place isingafanirwi kunge ichizivikanwa nespouse yako. Isava neumwe munhu opposite sex pane imwe nzvimbo yokuti munhu wauri kudana naye haatombofungiri kuti ungaenda ipapo nemunhu iyeye, zvinokonzera adultery izvozvo. Like musakaruka mangodhivana pahoteri, musakaruka mangodhivana pane mbedha, musakaruka mangodhivana pane sofa rakanaka rokuti mwana kwanza waro rakadai. Dhivanai pano panoratidza kuti muchanyarikana muripo. Ndo number 2. Number 3, never talk evil about your spouse in the presence of anybody. Murume mutema murungu kana chi, never. And they will know that you are not happy marriage yako wangodero. Vakangogara vasi. And izvozvo zvikuratidza kuti hausi happy marriage yako kangona wazviratidza kuna anybody, akuzotora advantage of that, showing you fake care. What I can do better than munhu wauri with. And izvozvo ndo zvinokonzera adultery, right? And unozvidestroya wakadero, right? Third one, haisi zvayo permanent, but be proud ngogara une ring yako. Zvinobatsira wazvo. Kune vamwe vasingarespect ring, but kungogara nering yako yemuchato. Vamwe vanhu vanenge vari happily married but havana maring. Zvinongo ring inodzivisawo 1 or 2, inodzivisa 1 or 2. Saka haisi zvayo very very big point, but ingogarawo nekaring kako. Be proud nering yako. Usaiisa mubhegi zvokuti vamwe vanhu unoti achitaura kana musikana akanaka achiuya ruoko runobuda rusisina ring, right? Number 4, never visit website yausingazovi proud to tell your children nemurume wako kana mukadzi wako kuti wamboenda. Rega kuvhizitira kawebsite yaunozonyara kuudza mwana wako weda ngoti mwanangu ndandiri pawebsite yekuti, kana kuti munhu waunodana munozairi ndambovhizita website yekuti. Iyodzo website dzamunenge mavhizita izvozvo zvinokonzera adultery dzimwe dzacho, right? Number 5, avoid kukeepa masecrets. Nokuti maafe anotapira pane secret. Avoid kugara une secret. Rega kuva anything chaunoti ai secret yangu iyi. Secret ndo seed, ndo kutanga kwafe. Ukaona wangu pangotanga secret, you are likely kuti upezera wa mu adultery. And avoid confiding in the people of the opposite sex. So we got issues. Opposite sex. Shoulder to cry. Shoulder to cry, but shoulder, but no person kiss. So avoid this also. There should be someone of your sex when you talk to someone. And you gotta produce a pap. Rega kuzicherera grave remarriage yako. Nokuda kunoudza munhu we opposite sex. Matambudziro auri kuitwa neumwe munhu ari and rega kungo collecta ma unsolicited gifts, favor from opposite sex. Oh, murukenda kupi? Ndo pay lift. Oh, mururachi, rega ndikutengere. Oh, ndiko kutotanga kwa adultery. Rega ungojairira ungotengerwa zvinhu nemunhu opposite sex wasingaziye kana kuti unoziya.
ndo matangiro adultery iyoyo. Unozopedzisira wakufila kuti rega ndingomuitirawo favor. Saka izvozvo zvinopedzisira zvakuita senge havasi vanofadza Christmas kaivavo. Munhu ari kutengerawo haasi ngokutengera, haasi fadza Christmas. Ndimona avoida izvozvo. Rega number 8, avoida kufunga nezva anyone asiri murume wako kana mukadzi wako uchimuisa paposition but ari beta. Ukamwana wadana beta, beta pachii? Ikako kawedi beta ikako hakana kumira musha. Because you don't know what they're enjoying kumba kwako. Urungoti ari beta marriage make, but you don't know what is doing kumba kwako zvaari kutadza. Ivo vanhu vari kugona bonde kunze. Mumba mavo vari kurikonawo zvokukonawo zvazvi. Vari kugonera pamuri. Saka iwo ukaona wakutanga kuti but baba vari beta, vari beta. Watokutotanga adultery. And trust me, munhu iye waunenge uchitoendera kwaari kune munhu atoneta. Behind every munhu akanaka pane umwe munhu aneta naye. Behind every munhu akanaka. Trust me. Even Beckham chaya atoneta nemukadzi wako munoti mukadzi wakanaka. Iyewo mukadzi watonetawo naBeckham. Saka musazozvinyebera muchididididi. Nditi grass is only greener kune rimwe side because rakazara ndove. Ukaona grass riri greener the other side rizere ndove. Indove yavanhu madhodha aita kuti riite greener. Kusambofoka kuti grass unless iri ende kazhinji kacho inogona kunge iri astroturf. Astroturf inogara iri green even mujara. Because it's not real. Right. Inzwaga, number 10. Divert all your sexual fantasy towards your spouse. Ukanzwa uchida umbonzi tiba nekusaidu. Imaginary murume wako aruzitwa na mukadzi wako. Ukaona wongoda ungozoimagine umwe munhu even asinga exist, adultery yakutotanga. Saka ukanzwa uchine fantasy unazinda umbotikidiwa nepapa. Imagina iri partner yako. Ukangoona watongotanga kuimagina vari mufundisi kana vari vamwe baba kana vari umwe munhu asiri murume wako, adultery yakutozotanga. Tapa number 11. Always remember that every woman or a man or a woman or a man and it anazvo zvese zviri papartner yako. Zvingangosiyana size nemashandisiro, but ziva kuti wese munhu unaye mupenyu hwako waunoona munhu hapana chaanacho chisina uyu wako. Ukaziva izvo zvinokubatsira kuti ukwanise kuavoida adultery. Number 12. Sexual thoughts anoda kuavoidiwa. Make sure ukangomaita ari directed kupartner yako. Ukaona wongoenda mhiri zvandambotaura zvadoita. If you're finding it difficult to deal with it, wotosimba kunamata, wotoita mukristu akakwana. Wonamata, because ukanoda kuconfide futi kumunhu waundoconfide waya kana asiri mutende akakwana, iwe uchingati kupinda checha zvori vanhu vese vari muchechi vakati unonoconfide kumunhu agara neweakness akadotora advantage of you. Akapedza wado kuita adultery newe wacho. Saka before watravela kana uchida kuavoida uyu, rara nepartner yako kana uchiza torinda for a day or so. Zviri nanobve kumba wadya kana uchida unoavoida nzara mukati umu. Avoid that. So sometimes it's also good ngoti ubve wadya kumba kwako. Zvinokubatsirawo dzimwe nguva adultery usaita pfungwa dzacho. Kana uchiti uri kuenda kuholiday for a week, wobva kumba kwako wane 4 days unamborara nemurume wako, uri kungoda kungodzvara adultery muupenyu hwako. Indawo wadya makuseni achona zvowedzerawo time yekuti kana uchizonzwa nzara pamwe unenge wapedo kudzoka. Uri kuenda holiday next week, wane vhiki mbiri usinamborara nemurume wako, uri kungati kuholiday koko kanosangana nomwe munhu pasina vanhu anotadza kuti huya wakati ndoda. Saka zvimwe zvinhu zvinongoda kungoavoidawo zvazvo. Saka live ndoda kuti ndikurumidza wakapedza ndapa number 14. Men, avoid kutarira magaro, mahipsi, mazamu opposite sex. Nokuti unawo mumba. It's stupid, it's childish, and it's dirty. Sometimes it's sort of ivo andozvona ndatarisa mazamu munhu anondofila uncomfortable kana uri munhu ane munhu wake. Avoid kuita contact. Wariona chinja afunga zvimwe zvinhu. It's not easy. Tikutaura zvinhu zvandiri kuudza zvingakubatsirai kuti musaita adultery. Zvino imo vanhu vanoenda kuchechi munoenda makamati hubu mazamu muchidai so munoda kuonekwa nani ndimi munokonzera kuti adultery inge ichizovapo. Nditi hanza zvishande zvekuti ndabva wadya.
zvinogona kubetsera, ndisi kuti zvinoshanda hazvo, but zvinogona kubetsera, right? 15, famba mugood company. Kana vari vakadzi, famba unodoziva vakadzi vanoti vari very likely kuti vanokukwirisa. Pane dzimwe type dzevashamwari dzavanoziva kuti ndikangofamba neshamwari idzi tingangopesa takwira pano. Kune dzimwe shamwari dzavanoziva kuti tikafamba neshamwari idzi tingangopesa takunamata. It's your choice. Ukatamba neshamwari dzavanoziva kuti shamwari dzinopesa dzataura zvebonde dzingangopesa tatonzi handei senge boys nozo guys vasikana zivai chinhu one. Ukanzwa kuti hey guys kune party muuye kupati. Ukaona basi vakomana mukomana chacho hande kupatika kune imwe party iri kunakidza. Zvaanenge audzwa kubeka ngazi mutivigirewo mahure kana. Mutivigirewo mahure boys kama uya kupati. Iwo kana shamwari yako chingogara chingokushedza hande kupatika shamwari chacha hande kupati shamwari ninge hande kuchapati. Before iwo wainvata ngazi munokwanisa kutivigira mahure here boys muye nemahure ka boys. Kana ari mukuti guys mutivigirewo varume ka mutivigirewo varume. Izvozvo zviziye kuti mapati amunoenda yaka 9 times out of 10 munenge matonzi tigirewo zvifeve boys vanenge vatonzaro, right? Number 16, discussa zvinhu zvesexual desire yako nepartner yako. Usatomboita mistake kudiscussa kana nabamunini kana bamukuru kana someone. Izvozvo zvinokuhaunta later nekuti unopedzisira wazongopuka rukwado adultery usingazivi, right? Fill your heart with the word of God. Number 17, iyo ndava 10, gara uchifunga zvinhu zvamwari. Zvinhu zvamwari zvakanaka kungogara uchizvifunga, zvinokubatsira kuti usaita chihure. Ukangogiva into last zvesho unopedzisira wahure, food yange yaredi vana vangu vauya, right? 18, memorize and always remember Proverbs 6 verse 32. Not you, but whosoever commit adultery with a woman lacketh understanding. He that doeth it destroys his own soul. A wound and dishonor shall he get, and his reproach shall not be wiped away. Ndo verse oyo inobetsera iyi, but kungoverenga verse chete zvinozobetsera. Inonzi Proverbs 6 verse 32 kusvika 33. Alright, 19. Always count on the cost of adultery. Kubatwa chii chinoitika kana ukabatwa. Shamwari, zvakawanda zvinokwanisa kuitika kana ukabatwa chikuti uri adultery. Iwe unozviziva. Unoluza integrity, unoluza musha wako, unoluza chii, unoluza husband, unoheta munhu, you hate your children, unoheta Mwari. Saka izvozvo zvizive. 20 yokupedzisira. Always remember kuti adultery inongonakidza a few 30 minutes max, maybe like minimum maybe 10 minutes. Bonde rinongonakidza that time, but consequences acho nombo chinyi zvinolasta forever. Saka ndo zvandakutaura, ndo ka live kachona katopera so ndadwa bonda kutorwa food.